vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages hoping kuti makava neChristmas yakanaka. Nhasi iBoxing Day. I hope kuti kune vamwe vachangouyawo vongoti mukomana chipresent iyo. Anyway, nezuro ndakaverenga imwe comment iyo yanga yakanzi mukomana tinokumbirawo kuti munge muchizoavoidawo mamwe mawords nekuti tinoteerera nevana. Taurai zvakareruka ndo chikumbiro changu, saka ndichingoti ruregerero. Ndichazama kuti ndinge ndichiita saizvozvo zvekare nemiwo vadiwa vateereri vanenge vachizouyawo nemaconfessions enyu. Please, number one, musazotaura mazita enyu zvekare, munenge muchizongotaurawo nemashoko akareruka paya pamunenge muchipawo maconfessions enyu. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Zvakangoma hanzvo veduwe kunze uko vanhu vashata. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu nezuro. Hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu as hidden identity. Inini mukoma ndinoda kureurura kuti ndainge ndimbori muprofita, saka pandainge ndiri muprofita kudaro ndaiwanzo kusangana nemiedzo yekuti vanhukadzi vazhinji avo vainge vachiuya kwandiri ivo vairakidza kuti the way yavaiuya nayo kwandiri vaiva vari very desperate. Ndakambotanga ndichazama kuti ndinge ndichizvicontrola, asi dambudziko rakazotanga pandainge ndava kuno kuSouth Africa, because pandainge ndiri kuZimbabwe kunyangwe zvayo miedzo iyi yevanhukadzi ndaimbopota ndichasangana nayo, asi ndainge ndichikwanisa kuikurira. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichakagara zvakanaka nemudzimai wangu, asi dambudziko rainge riri pamudzimai wangu nderekuti iyewo ainge akandiwana ndisina chandainge ndiinacho. Munongozivawo kuti kana ukagara watorawo mukadzi obva aona kuti plani chaiyo yeupenyu unenge usitomborina, ane kamwe kakuzongokubata rafu kaanenge ava kungokuita. So kunyangwe pamba chaipo mudzimai wangu ainge achitozivikanwa kuti haazezi kundituka. Aindituka kunyangwe madzikoma angu nehanzvadzi dzangu dziripo, kunyangwe amai vangu varipo. Mudzimai wangu aikwanisa kutomira pakati pechivanze achindituka, achindipopotera, achinditi, wakandiwana ndakanaka, tariraone kuti nau ndasakadzwa nenhamo yako, nhamo yemumusha muno. Ende aiti kana apopota kudaro, kunyangwe amai vaiti kana vakazama kumudzora iye ainge asingambodzoreki. Ndakangoramba mukoma Nashi ndichingoita zvekungobatsira vanhu, ende kuona mukoma ndainge ndichiona ndo chimwe chezvinhu chainge chichindirwadza, because ndaitova nenguva dziya dzekuti ndaiti kana ndakarara paya ndaiwanzokurota umwe murume anenge aine vhudzi rinenge rakaita chena rakareba zvekare, anenge akapfeka zvinhu zvichena, achindiudza kuti inini ndainge ndakapiwa chipo chekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizobatsira vanhu, asi chipo changu ichi chekubatsira vanhu chainge chiri chipo chainge chakapiwa kwandiri mahara. Saka ndaifanira kuzoti paya pandinenge ndava kubatsira vanhu neniwo ndinge ndichizobatsira vanhu mahara pasina mubhadharo. Zvino izvi ndo zvainge zvisingadiwi nemudzimai wangu iyeye, because iye ainge achiti ko zvinobatsirei kuti pano tiri kutambura, tiri kufa nenhamo, yet imimi muri kungofamba. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuzotouya ndichitotorwa nevanhu vaitorakidzira kuti vane mari dzavo voenda neni kune dzimwe nzvimbo dzinenge dziri kure uko kwacho kwavanenge vachiti ndo kwavari kuda kunobatsirirwa ikoko. And at the end of the day, dzimwe nguva vaizoti kana vava kuda kundipawo chavanenge vachida kundipa, nenhau yekuti ndainge ndakarota murume uya ainge akandiudza kuti chipo changu chainge chisiri chipo chekuti ndinge ndichizobhadharisa vanhu. Ndaibva ndazongoregedza kubhadharisa vanhu vaya, ndodzoka ndisina kana chinhu kumba. Izvi ndo zvairamba zvichingokonzeresa kuti mumba murambe muine imwe hondo yainge isingaperi. Zvino mukoma ndakati ndaona kuti hondo dzacho dzainge dzava kungoramba dzichingosimuka mumba
dzainge dzakanyanyisa. Apa vanhu vacho vandainge ndichibatsira hakunawo aizongouyawo achingonditendawo zvekungotiwo angonditenda semunhuwo wandinenge ndakabatsira. Apa inini kudhimanda mari kubva kune vanhu avo vandinenge ndakabatsira ndainge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichiita saizvozvo. Ndakabva ndazofunga plani ndikabva ndati rekedzai ndinge ndichimbozamawo kuenda kuJoni, nekuti ndo kwainge kuine mamwe madzikoma angu ikoko. Ndichinosvika kulocation kuya madzikoma angu ainge akatoudza vanhu pamusoro pangu panhau iyoyo yekuti ndainge ndichiona zvekare ndainge ndichibatsira. Saka ndakangoti ndichingonosvika mulocation muya from day one ndakabva ndazongotanga kuita busy yekubatsira vanhu. Vanhu vazhinji vakazongoramba vachingouya kudzamara ndatoona kutoti muJoni vanhu vazhinji kunyange usina kana kumbogara wavakumbira mari, munhu aizongoti paya kana wamubatsira obva watoona umwe munhu achiuya nechi300 mumwewo ndiye anenge achiuyawo nemari iyo yaanenge akabata achikutenda, because chipo changu chainge chiri chekuti kana ndikagara ndavakira munhu munamato aizoti kana aenda mumasango achinotsvakawo basa aibva azokasika kuwana basa iroro. Zvekare ndaiti kana ndavakira vanhukadzi vaya vanenge vachisangana nematambudziko mumamarriages avo, like kana kuri kunzi varume vavo vanenge vachiita zvecheating kana kuti varume vacho vanenge vachirara kubhawa vaya vanamusiya dzasukwa, ndaiti kana ndikagara ndavavakira minamato ende vanhu vaya vaibva vazototadza kuramba vachinwa doro. Zvekare nefodya minamato yekuti munhu ange achizosiya fodya ndainge ndichiigona. Saka clients angu mazhinji ainge angova vanhu vechivanhukadzi, ndo vainge vava kungoswera vakazara pamba pangu. Ukuwo on my side mukoma ndainge ndichingoramba ndichingosangana nemaproblems akasiyana siyana. Pacho pandakazombofunga kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitora mudzimai wangu ndinge ndichizogara naye kuno kuJoni kuitira miyedzo, because vakadzi vacho vazhinji vainge vachiuya kwandiri, vamwe vainge vari masingle mother but at the same time vachiti vari kudawo kubatsirwa kuti vange vachikwanisa kuitira maboyfriends avo vana, and you'd find out kuti boyfriend yacho inenge ichireverwa inenge itori boyfriend inenge itori nemhuri yayo. Saka ndakazongoramba mukoma ndongopindwa nekamwe karuchiva, munongozivawo kuti sesu sevanhurume. Saka mukoma ndakati ndaudza madzikoma angu kuti ndo zvandainge ndafunga. Madzikoma akabva ati uya iye anofanira kuti ange achigara kumusha, because vakabva vati kana mainini vaitadza kukupa respect pawainge uchiri kumusha, what more kana munhu ava muno muJoni anenge ava kutoita zvekutokusvipira kumeso. Asi semunhuwo ainge achida munhu wake mukoma, ndakazongoti nekufamba kwenguva ndokubva ndazotumidzira mudzimai wangu mari. Zvose izvi takangozviita in secret, ndikabva ndangoita sekunge iye mudzimai ndiye ainge akangotsvaka mari kwaakaitsvaka ndokubva auya. Mudzimai akati auya kuno kuJoni ndokubva aona kuti kaupenyu kacho kainge kati chinjei, asi behavior yake mukoma yekupopota haana kana kumbogara asiyana nayo. Nekufamba kwenguva mudzimai ndopa akabva azoti ainge achidawo kushanda sezvainge zvichiitawo vamwe vakadzi vatainge tigere navo mumalocation imomo. Ndokubva ndazomutendedza, asi ndakamutendedza asi hama dzangu dzainge dzakaramba kuti iye ange achizoenda kubasa. Akangoti achingonotanga kushanda mukoma ndo pandakabva ndaona kuti zveshuwa makandiwa hasi Jesu, because mukoma from that day paakatanga kushanda munhu akadzoka akaita kopfundo mwara. Sezvo inini ndainge ndisingashandi ndainge ndichingoswera pamba, akangoti achingonopinda mumba so ndokubva atanga kupopotera zvakawanda wanda, ende tunyaya twacho twainge twava kusatombonzwisisika. Mwedzi wakazoti uchinopera iye akabva azoti zvemarriage ainge ava kusada nezvazvo, ndokubva atotsvakawo room yake, but akatsvaka room yacho kune imwe location kwainge kuri kudhuze neuko kwaainge akawanira basa. Ndo maparariro acho akaita marriage yangu iyoyo. Ndakazongosara ndiri bachura. Ndakati ndasara ndiri bachura kudaro mukoma kwakabva kwazouya vamwe amai ava vakauya kwandiri mukoma
vainge vaine mwana wavo, asi mwana wavo uyu ainge akaremara. Saka vakazoti vauya kwandiri kudaro vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Ndichinovabatsira kudaro mukoma, mai ava chekutanga ndechekuti ivowo ndakabva ndavachiva, sezvo ndainge ndiri munhuwo wekuti ndainge ndiri padesperate. Zvekare ndakati ndakanotarisa mwana wavo, kunyange zvavo vainge vasina kufambira nyaya dzemwana wavo, but ndakabva ndaona kuti pamwana wavo painge paine mashavi enjuzu, paiva nemashavi ekushava, like shavi riya reuvhimi, ende aiva nezvipo mwana uyu. Saka ndakabva ndaona kuti mwana uyu kana ndikamuswededza padhuze neni, kana neniwo ndaikwanisawo kuti ndinge ndichizobatsirikana. Ndichikurawo ndainge ndakanzi pandiri painge painewo shavi reuvhimi, saka ndakabva ndaona kuti kana mwana uyu akaswededzwa padhuze neni, then aikwanisa kuzobatsirana neshavi rangu iro reuvhimi, because iro shavi rangu reuvhimi sezvo rainge risina kumbogara rakagadzirwa, raisakwanisawo kuti ringe richibatawo mari dzakati wandei. Nekufamba kwenguva ndokubva ndazotanga kuvakira amai vaya minamato, because minamato yavainge vachida kwandiri ivo vainge vachiti vainge vaneta nekuramba vongotenderera vachishayawo munhu anokwanisa kuvada. Vainge vachingoti vainge vachingosangana nevarume vainge vasiri serious. Vakati vandiudza zvose zvavainge vachida kubva kwandiri, ndakabva ndazotanga kuvavakira minamato yekumadokero iya yekuti ivo vazotanga kundichiva. Kunyange zvazvo inini ndainge ndiri ini ndainge ndakatanga kuvachiva, but ndainge ndisingadi kuzviratidzira kwavari kuti ndainge ndakavachiva. Saka ndakabva ndavavakira minamato iya yandaipota ndichivapa. Imwe yacho ndaiti vapote vachinwa, imwe yacho ndo yavaizorara vakatsamira. Saka kuzorara vakatsamira, minamato iya yainge ichiitira kuti variko kuhope ikoko vazotanga kurota nezvangu. Mvura iya yemunamato yandainge ndichivaudza kuti vaifanira kuti vange vachinwa, ndo mvura yaizokonzeresa kuti pose pavanenge vari, kana vakangonzwa feeling yekuda munhurume, vabva vazotanga kufunga inini zvekare nehope dziya. Zvinobva zvazobatsiridza kuti vange vachizouya kwandiri. Amai ava mukoma vakazongoramba vongotenderera pachivanze changu. Kudzamara ndazovasvitsa shoko. Ndakati ndichingonovasvitsa shoko navo vakabva vazobvuma, ende hatina kana kuzombotora nguva yakati rebei ndokubva tazototanga kugara tose. Semaonero acho andainge ndakaita pamweya, ndakabva ndaona kuti zveshuwa zvinhu zvandainge ndakaona zvainge zviri zvechokwadi, because amai ava ndakangoti ndichangotanga kugara navo ivo nemwana wavo, ndakabva ndaona kuti zvinhu zvangu zvakabva zvazotanga kutosimuka. Ende vanhu vemuno muSouth Africa, maSouth African ainge ava kutokwanisawo kutouya kwandiri vachitsvakawo rubatsiro. Ende kubhadhara mukoma vainge vachibhadhara mari svino, vamwe ndo vainge vava kundibhadhara ma5,000 ma8,000, vamwe vachindipa zvipo zvekutoti zvainge zviri zvihombe. Ndokubva ndazototanga kutovaka kumusha. Mudzimai paakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kundifambira, iye akabva azotanga kundipa pressure yekuti ainge ava kuda kudzokedzana neni, but ndakabva ndaramba sezvo ndainge ndava neumwe uyo wandainge ndava kufambidzana naye. Asi nekufamba kwenguva mukomanachi, asi nekufamba kwenguva mwana uyu waamai vaya uyo wacho ainge achiunza zvipo mumba, ndakabva ndazotanga kumuvenga nekuda kwekuti ainge akaremara. Saka ndaiti mukunofamba paya dzimwe nguva amai vacho vaibva vazondikumbira kuti inini ndinge ndichizoenda naye kutauni, asi sezvo ainge akaremara. Munongozivawo kuti kana munhu akaremara everyone anenge achingofamba akakutarisai, like iwewe wacho unenge uchifamba nemunhu uyo anenge akaremara. Saka ndo zvaiwanzo kundibohwa izvozvo, asi kuti ndinge ndichizobuda pachena kuti ndo zvainge zvichindibohwa mukoma, ndainge ndisingabudi pachena. Nekufamba kwenguva mukoma ndakabva ndazongotanga kungoboekana zviya zvekungoti ndainge ndava kungogara ndakatsamwa. Kudzamara ndazoudza mudzimai wangu uyo wandainge ndava kugara naye, iye ainge aine mwana wake uyo ainge akaremara. Ndokubva ndamuudza kuti mwana uyu aifanira kuti ange achienda kuno
kunogara kumusha. Ndopaakabva azotanga kuchema achiti, ko ingawani zvandakakuudza kuti pandinenge ndiri ndo panofanira kuti pange pachizova nemwana wangu, because handina kana mubereki, ndingori nherera sezvaunoziva. Asi ndakabva ndangoramba ndichingompa pressure kudzamara azotsvaka vamwe amainini vake. Akatongoita zvekutongosangana navo paFacebook, vakazoti vasangana ndokubva ndamuudza kuti mwana wake aifanira kuti ange achienda kunogara naamainini. Akachema mudzimai, asi nekuda kwekuti iye ainge achida marriage yake ndokubva azongobvuma. Mwana tikabva tazomuendesa kumusha kuya uko kwainge kuina amainini. Mwana akati aenda like this month mukomanashi. Takangogara kuda kwe2 months ndokubva ndatonzwa kuti imba iyo yandainge ndichiri kuvakisa, nekuti yainge yatosvika pawindow level, hanzi yainge yakangodhirika isinganzwisisiki kuti yainge yakadhiritswa nei. Kubva ipapo mukomanashi ndakazongoramba ndongosangana nemabad luck, like vanhu vainge vava kuti kana vakauya kwandiri, especially maSouth Africans, kana ndavabatsira ndichitoona kutoti apa ndabatsira munhu, but munhu aibva azotodzoka achidhimanda a refund. At that time mukoma ndainge ndatokwanisawo kutobuda mumukuku ndokubva tazotanga kutoloja a full house, asi yainge iri RDP mulocation imomo mukoma. Ndakazotoshaya mari yekuti ndinge ndichibhadhara rent ndokubva tadzokera zvekare mumukuku. Uyuwo mukadzi wandainge ndigere naye paakaona kuti situation ndo zvayainge yava, akabva ati kwandiri ainge ava kudawo kutsvaka basa, sezvo aiva munhu wekuti aiva nemwana, hapana paaizongoramba akangondirindira apa pasina kana mari yainge ichimbopinda mumba. Akabva azotanga kushanda, akashanda as a stay in ari ikoko mukoma, ndokubva azongondiudza kuti sezvo iwewe usingakwanisewo kuda mwana wangu, zviri nani kuti ndinge ndichingoita move on with my life. Ndokuzorambana kwacho kwatakaita ikoko mukoma. Takati tarambana kudaro mukoma, zvinhu zvangu zvakazotowedzera kuzotosunga, ende ndo yainge yatova first time kuti ndinge ndichitsvaka basa kubva zvandainge ndakabva muSouth Africa. Ndakati ndichishanda kudaro ndikangoramba ndichingoita zveuprofita, kudzamara ndazotobatwa ndiine mukadzi wemunhu. Ndakarohwa mukoma, ende kubatwa kwandakaitwa ikoko ndiine mukadzi wemunhu kwakabva kwazosvibisa zita rangu zvekuti hakuna kana akazomboda kuuya kuti ange achizobvunzira kwandiri. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazoita nguva ndisingade kuita izvozvizvi zvechiprofita. Kudzamara ndazosangana nevamwe madzibaba avo vakandiudza kuti vaida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo. Ndakazoti ndaenda kumba kwavo vakabva vazondipa chiprofita, vakandiudza kuti mwana uyo wandainge ndakasangana naye mwana wekuti akazvarwa aine manjuzu ari paari, ende hanzi manjuzu acho ari pamwana uyu hakusi kuti injuzu 1 asi manjuzu acho akawandisa, saka simba riri paari rakanyanyisa kuwandisa, saka ndo rakazokonzeresa kuti ange achizoremara nekuda kwekuti simba racho rakawandisa, ende akanonokerwa kuti ange achienda kunogadziriswa. Saka simba iroro ndo rakazokonzeresa kuti ange achizoita chirema. Then madzibaba vaya vakabva vati, ndiri kuda kukuudzai chimwe chinhu pamusoro pemudzimai uyo wamainge makambogara naye. Munoziva here baba imimi kuti muchizosvika pakuzosangana nemudzimai iyeye munhu wekuti ainge asingatombotamburi, akazototanga kuzototambura ava pamuri nekuda kwekuti mainge mamusepareta nemwana wake. Madzibaba vaya vakabva vati kunyange zvazvo mwana iyeye asingakwanise kuzvishavira, asi mashavi ari paari anotsvaka umwe munhu wekuti ange achizoshavira mwana iyeye. Saka munhu uya anenge achishavira mwana iyeye nayewo panguva yacho anenge achikomborerwa, asi nekuda kwekuti imimi makazoseka mwana uyu nekuda kwekuti ainge akaremara, pamakazomanikidza mudzimai uyu wamakambogara naye kuti ange achizodzinga mwana pamba penyu, panguva yacho iyoyo pamakadzinga mwana uyu makabva mazodzinga zvikomborero zvose izvo zvainge zvakaiswa pamuri, kunyange shavi iro ramakazvarwa muinaro, shavi rekukoka vanhu naro rakabva razongozvisududza kubva pamuri. Handizivi kuti mukadzi uya ndakamunyengerera
akakwana kuita rungani, but iye akabva ati ainge atoita move on with her life. Nanhasi uno mukoma ndinongoramba ndichingomunyengerera. So far atopinda mumarelationships maviri achingobuda maari, zvekuti iye anotogara achingondibvunza kuti ko chiiko chinoitika pauri, why usingakwanise kunzwisisa kuti ndaita move on, ko hausemi here varume vose ava vandadanana navo. Asi mukoma chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichingoramba ndichimunyengerera mukadzi uyu inhau yekuti ndiri kunyengerera zvipo izvo zviri pamwana wake. Ndo secret yangu iyi mukoma. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa nezuro namukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei nyaya dzacho, munamato wekumadokero. Hei kuzochengeta mwana uyu nekuda kwekuti unoziva kuti ane zvipo zviri paari, kuzodzinga mwana nawo kuzonyengerera zvekare amai vacho kuti vange vachidzoka. Zvakangoma hazvo vedu we.